Tawanda Kamotso. Gore rino muna March ndo pashata zvinhu. Ngei agaisa madhamu, anyika madhamu Tawanda Kamotso. Aita mari, anyumwe mukadzi. Mota yatakatenga yakugara mari yakutorwa akudya nomwe mukadzi. Anatizana vacho. Panokampa 80,000. Nyaya yekutanga ndeyekuti shamwa ndo pane mari yekuroora. 80,000 tingaite zvese pasiya mari yekuroora. Aitomubatsira zvakanaka, chikafu zvese zvichiita. Panesa iye aita mari. Mumamurarika kana maitwa mari nemusojo. Bonde racho nderekumanikidza nemusojo. Andadzi yawo vakafa ndiri kumatengi. Yashairi kumatengi. Musa 13 nchipedza matengi. Ndikachomba ne 80,000 musa 14 ndakara kushango. Ndipo ndikapedza late. Akamutonditarisei Mwari chokwadi. Makandidzipa mukati ndinoshandisa izvi, handishandisi nzara. Ndiri musoja ini ndinokuuraya zvisina evidence. Nekuda kwesimuka yako. Simuka yako ndo yauchafira. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority. Sorry, Changana. Ndakagara Kamoto 9 years. Chiwirirana zvakanaka naka. Ndichishanda ndinoita mabasa emaoko. Pakapinda muupenyu hwangu akapinda ine zvinhu zvangu. Ndakanga ndine simuka yangu. Ndikatenga chiguruguru changu. Tichita kuti tishandidzane kuti zvinhu zviite zvakanaka semunhu aishanda muhurumende manga musina cheuwiri. Akatondibate nepapa ndaimubatsira semurume wangu murudo zvakanaka. Tikararama nguva yakareba kusvika pa9 years naTawanda Kamotso. Gore rino muna March ndo pashata zvinhu. Ngei agaisa madhamu, anyika madhamu Tawanda Kamotso. Aita mari, anyumwe mukadzi. Mota yatakatenga yakugara mari yakutorwa akudya nomwe mukadzi. Takatenga stand kudomboshawa. Domboshawa stand haina kuwakwa. Atora mari yamhanya abva anowatisa pamba panga pairi pamba pomwe mukadzi futi. Ndakamuudza kuti inini handikwanisi kunogara pamba pomwe mukadzi. Nekuti nemukadzi wako mukuru mune vana vakomana. Inini ndega kwandanga ndakaroorwa mungu akasheka ndine vana vakomana. Saka vana vanozorwisana pamba. Saka iwe haufaniri kundiisa pamba papi apa. Saka ndopa akamhanya kunowakisa izvozvo pakawakwa zvakanaka. Kubva muna March papa. Akabva anditiza kubasa kwataishandiroko. Abva anopawaka zvakanaka. Marriage certificate haana kudimburisa. Dimburisa muchato ndichiziva kuti ndini ndiripo pa9 years desert. Haana kudimburisa. Akambokufonerai mambo wangu kana ndisingakanganise. Kuti ndoda kudamburisa muchato wangu wenyaya makambotonga. Haana kudamburisa nanhasi hauna kudamburwa. Saka inini ndakamira papi. Izvo zvanomwe mukadzi. Atakura zvinhu zvangu ndiri kurufunda firwa nehanzvadzi yangu musi wa1 March. Musi wa3 March abva atotanga kuti ndoda kuroora, fanira hama dzako nditoroora. Ndikati aiwa, iwo hautidaro tiri kuchema taita sudden death mumba. Vanhu vari kuchema. Chibva matorongana izvozvi, nditoya nepfuma. Ndikati handisi kuzviramba. Abva amhanya unotakura zvinhu zvese zvataishandisa kumaini zviye. Sinuka iye, makota taibikira kukicheni zvese bvazvisa mumba kwake. Akutozvishandisa nemukadzi waainaye iko zvinezvi. Kochi chiri kumboitika. First yako ndei yabva yanyanya kudai gore rinei. Mukomana achatsarukana. Mukomana akungonditi ururamba uroorwa. Ndikati ndingoramba kuroorwa seiko inini. Iwe takafamba pese usina mari. Ndichikubatsira zvese vana tichiendesa kuchikoro. Hatina mwana akambodzinga kuchikoro. Ndaitomubatsira zvakanaka. Chikafu zvese zvichiita. Panesa iye aita mari. Mumamurarika kana maitwa mari nemusojo. Bonde racho nderekumanikidza nemusojo. Kana achinga kuti do this, kana ndakuti jump, you just jump, not kunditaurira kuti how high. I'm trained. Usada kundiudza zvekuti iwe unofanira kundiudza kuti ngatiite so. Inini I'm a trained person. So iwe unofanira kuva trained mukadzi uruzvinzwa.
chikwe iwewe ndazvironda ndaona kuti pane umwe mukadzi ndakafamba zveshuwa vanhu vaindifonera muri semeguru tiri kuya kumba kwenyu paweekend vanhu vaifunga kuti ndini nekuti ndaidiwa zvakanyanya ndichimudawo havana kuziva kuti handisirine hayatonyumeri yedhiuda kuintroducwa musi wa 26 June ndichinyengetedzwa mudzimai uya kumba kani ndiri kugadzira pamba panaka uya ubhogara zvakazodai zvakanaka hapana chakashata ndopandakaronda ndakakwira bhazi ndikabva kwamoyo ndikatendera ndikadai ndakasvika ndikakwira mugomo ndikagara mugomo ndikaona apendoni yaiitika pamba mukadzi abuda apinda hama dzauya zveshuwa kuintroduction time Brystand rabatidzwa nemukomana uyu rabatidzwa Brystand aiwa ndizoone ava vanhu shuwa vapinda ndakaburuka mambo wangu ndakabatwa nehasha asi ndakazviudza kuti aiwa pana pasi kuda hasha ndaratidzwa naMwari kuti uri kushandira mahara nemukomana uyu ndabva ndasvika pamba ndakasvika asipo aenda hama dzake dzimwe dzati bude dzaenda kugirlfriend kuye ini ndabva ndadzika ndakaona kamusikana kakadai ndikati nai mwanangu uya pano wambono here akamoto zvikanzi akamoto anogara pazasi apo pamainhinga apo ndopo vanenge vari vachiona tv vachidini dzimwe nguva anorarapo here kana kuti vanobvapo hatizoziva asi ndopo vanenge vari nguva zhinji sinuka iripi zvikanzi vanogara apo pane sinuka yavo ndabva ndapiwa nezita remunhu ndaona sinuka iripo zveshuwa ndikati zvakanaka izvi zvichanetsei ndafamba mwanasikana ndikuti fambe ndasangana nana bamunini zvikanzi meguru murutsvagei kunoko zvaita sei maurirei ndikati aiwa mukoma varipi zvikanzi vadzika kuzasuku ndabva ndakuda kuteera kuzasi kuyo ndaudzwa kwao ndokune munhu ndadzika kuzasi kuyopi ndaakusvika akamhanya mukomana akada kunditambira abva adzoka kumashure zvikanzi waingei kunoko ndakudaidza kudhara usingauyi nhasi wazouya nhasi osinuka iyo irapo iwo uri kumhanya chii handei kumba tasvika kumba kwera zvikanzi ndaikudaidza uchiramba pesapo ndandichiona fasti yemunhu nekujamba kwakuita chii munhu takararama makore tichigara musango umu ane mavanga ekurara neni pasi mukomana asi akabvotenga mubhedha munyowani ipo pana machipapa pane mubhedha munyowani pamba pagadzirwa matiles aiswa zvese zvaiswa zvanaka ane mukadzi muchinyi munyowani ivo uri kunditaurira kuti ndaurirei pano nhasi zvamboita seiwo waindidaidza zvikanzi chiiko chamboitika coincidence dzacho zvambodiko iwe kuti uye pano nhasi ndikati aiwa ndanga ndichiona maitiro ako kudanana kwataita kudhara nemabatirano ataita nekuti mari yakanga ichiri yangu iya yako pane zvaakuitika mota yeye aiwa yayakeka yakutomhanyiwa nayo mari vari kukorekta vachidya sinuka yangu yacho vari kutamba vachidya chiguruguru changu chakagaya matombo aiwa zvese ndezvake ndakati tena inini you can't tell me anything akundiharasa pamusure pekumuchengeta mukomana akarwara ndaimugezesa asingafambi mukomana uchifi kana ndiri kutondera takambosvika pachitauro apa tichida kuti arapiwe mukomana uyu tikararapo tikaswerapo pachitauro apa mukazofonerwa futi mimi nenyaya yekuti muchato ameno zvakabva zvazoitika bva zvapera zvakadaro tikafamba kudharo inoko ndaizikanwa nekunorara mumasoe nayo hapana kana hama yake yakauya ndini ndaimugezesa ndini ndaiita zvese uyarapo ndapedza kudano ndashungurudzika akabva ati ndimudaidze mukadzi wacho vari kuti zvanzi ndakudana naye hanzi nemukomboni munomese matotichatisa chero komboni iri kudaro ndofunga mukaziva unhu wekomboni mandinzwisisa vanhu vemukomboni havana secret akati wauya swera zvinhu zvako zvinhu zvako zvese ndakazvitora but zvinozadza mota mira ndonodaidza dhiraivha auye akuendesere zvinhu zvako shuwa dhiraivha akadaidzwa nguva shoma chief ndakagara akabuda nemota kanotora mukadzi uya akauya akamugadzika ndakumirira introduction ndimi baba chitaura kuti ndiani indakagara nemina inezi zvikanzi rainbowe maikamoto uyu ndiye amaikamoto uyu handindaikudaidza uchiramba ndove amaikamoto ndove andanawo iwe uchitakura zvinhu zvako uenza mubedroom usapinda hamuna chinhu chako zvese ndezvangu atenga after madhamu asi pese pataigara pamasauso chero munhu akaenda izvozvo anotiziva tichinzi tinogara pamasauso mumaini tichirara pasi mabvi ake kana mukabvisa utrausi kudai ande mavanga ekuvata pasi for 9 years ndochimudza kuti zvawakuita handizvo wadii wewe kuti tizame nepese patinogona kuti tigadzirise zvinhu tikaenda kuchechi ndofunga kune chechi kwanga kuna matope takanogadziriswa ruviri rutatu asi semunhu anga apanduka akuziva kuti mari yakunhuhwirira mumaoko nhasi uita wandakamoto mukadzi asi ndakashingaira naye tichirara kumba kwaakuenda kukwako atanga kuenda machi upenyu hwese taigara musango kwamasauso
tikazodzika ndaunoti zvakuitwa zvacho pamari hazvichanakidzi pandauya pamoyo pandatanga kutengesa bhutsu kwamoyo ndinoita zvekutengesa ndotengesa bhutsu ndoita mumatakshop ndodii ndavhura kwamoyo ndakutengesa he mari yako handimboioni ndikati urida kuionerei ndine vana vechikoro ndikada kuratidza mari yangu yacho vana vangu vacho vachatadza kuenda kuchikoro saka mambo wangu ndopatari natawanda kamoto ndofunga kushungurudzika kwese nekumbotambudzika nyaya yatawanda kamoto yakambosvika panapa asi ndanda munyaradza zvakanyanya anozvinzwisisa asi akandirwadzisa last minute pamari kubva muna machiwo ndopaangondirwadzisa aita mari nekuti aita aona mari akabhati aita mari paexpense yechiguruguru aiweka ari ega achiita ega mwana wangu mukomana aimbomubatsira akazoti nguva yekuenda kuattachment yakwana shuwa mwana akabva aenda kuattachment ari mu3rd year izvozvizvo saka ari kucoca-cola ndopaakati tawanda kamoto ndaiweka mari yangu iyi ndine 6000 expense ndakatora mari yangu kana uchifungwa ndakapusa akandibatisa 8000 ndo mari yako yakandipa ndopaida kubva mari yekunoroora fast yake zvinhu zvangu atora zviri kumba kwake 8000 yakandipa baba ndopandakabva ndakasika kumhanya kuti aiwo iwo zvosisongonyanyisa kutsvaga mari ngatitenge mota ipote ichiunza mari kumba kwedu zvakuri kuchemewa panounza mota mari 4000 yako yaunobhadhara inenge yadini yakwana tinosara nechinoti yamura papi panapa shuwa takaenda kudharweni kuti kanotenga mota takaitenga 3.2 nezvaidiwa bhatiri chichi zvese zvikazowedzerwa tikaenda kuharare tikanotenga mota ikatanga kuenda parodi tawedzera 4000 ndio yakabuda pamota kwasara imwe 4000 kwasara 4000 mambo wangu mumba hamuchararika kamo ndiri musoja who trained the trainee ungandiita iwewe hapasina rudo taipindukirana nemukomano kana right kana left kana chitaura chokwadi ngapupuri asi rudo rwakasvika parwakapera ndikamudza kuti tawanda zvauri kundiita uri kundidzura mafuta ari pamoyo wangu andanga ndakupa asi haana kuzvinzwisisa akaramba achiita anotupirira kana akuda kutukirira akandifambira pamusoro pemba kushopu kwandiruka akandigvisira sinuka ndikasara murima akakanganwa mukomano nyika yese chiro mukaenda kwamoyo kunobvunza kuti akafamba pamusoro pemba na12 o'clock ndiani zvinonzi musoja achibvisa sinuka yaikwachura pamusoro pemba ndindandatenga sola ndindandatenga adaro kwakuri kurwadziwa shopu yepanext matanga tapinda tichirenda macho vakati mwanangu shandisai mabhatiri taona kamoto pakaita mari akaenda nerweseri konotenga mabhatiri aya kumunhu wewe achiti haana mari kondikwachurira mabhatiri hamuzivi kuti mabhatiri ndangu ndindakamatenga asi munhu akatipa taishandisa mahara asi yakauya kungomatenga wiki 1 here kana kuti madays akauya akatomakwachura kuratidza kuti kwari kwakutapira zvangu hachatodi akungoona rima chete but nguva yairwara mukomana ndakamugezeso achienda kubasa ndaiziva kuti anoda chikafu chakaita sei ukamuti dhedhi muri kudei aikuti waimitira zvese mvura yakachipa kwarareka but tawandaibva nemvura kuno kumusha kunoku secho raka rakazara mvura madrinks ndichibika fish whatever kubika chaiko ndinobika anozviziva pana chekukoka nacho mukomana uyu ane tsika yekuti ukamutuma ukabata mari handiti ukamutuma tawanda ndandichifunga kuti akamotoema titenge sinoka nechii kana tichii anobva amhanyirira kunotenga zveshuwa zvawamutuma mareceipts obva anyorwa kunzi tawanda kamoto bhaisa mumwe chiguruguru akamoto ndaane mari ende munotenga chiguruguru chobva chaiva chakanyorwa kuti tawanda kamoto obva amhanya futi kuhama dzake ndakatenga chiguruguru ndakatenga sinoka hauyaimuone zviripo paground ndobva ndamuti kurwara kwaita akamotore zvamunoita izvi mukamuka makafa handina chandinosara nacho zvikanzi zveshuwa hapana chaunosara nacho saka unozviitirei saka changamire wangu mukomana uyo ane zvewakadzi wanyowani nemari yeziya rangu pakushanda kwese kwatakaita takatenga stand kudomboshawa tikatenga mota iri kufamba parodhi yari kudya mari yacho sinuka yangu yacho ndiyo ari kudya mari yangu yacho nevamwe vasikana saka akanga ine stand South Park bva zvamboita macoincidence nemukadzi wake mukuru akati mukadzi wake mukuru aputsisa stand but bva zvazogarirwa pasi munin'ino wake aripo musoja futi mukoma mastands haya abuda vanhu vanzisebedzanai kuwanda ichibva yabuda stand yayi inoitwa kuseri kwangu ndobva ndasununguka zveshuwa ndikati aiwa munhu yane wanakomana ndifanira kuonekerapo ende zveshuwa ndinongobvira ndaendapo
pastand yake yekusouth park yakatowakwa izvozvi ari kupiwa mari renyu yekusouth park. Asi handinombomubvunza, handina kubatikira Changamire nenyaya yekuti zvakanga zvisiri zvangu handinozvida. Chakanyanya kundirwadza chaita kuti ndisimuke ndechekuti Snuka iri pamba pake waiti ini ndakuvhura matakishop awakati apazwa akudonha. Akasvika matakishop aida kudonha Changamire aida marata 5 mapuranga 5 asi semunhurume akatadza kumagadzirisa nokuti anga asisina basa nazvo ende anga asiyiwa magadzirisa aidedzera kuti hazvisi zvangu ndezvako. Marata 2 akanga aisa pashedhi yepa takishop akasvika akamakwashura akamatora akamaendesa kumba kwake. Chikwere chataiwaka chehuku pataibika sadza ndichidini akasvika akachikwachura akatora waya yacho akataura kuti zvatanga manje ukaita step number 1 chaita number 2 akaita akandidzipa uyu akati handishandisi nzara ndoshandisa izvi. Akamoti nditarisei Mwari chokwadi makandidzipa mukati ndinoshandisa izvi handishandisi nzara ndiri musoja ini ndinokuuraya zvisina evidence nekuda kweSnuka yako. Snuka yako ndo yauchafira. Ndakaita police case after 2 days tushomashoma ndikati Snuka yangu mari iri kudyiwa nomwe mukadzi zvese izvi ndiri kuti handipindi mubedroom but ndainzi ndiwo ndiri kugadzirira pamba magumbeze zvese zvinyowani kutaura kunoku asi kugara kwandakaita nataunda mukamota anongobvira akanditengera gumbeze muupenyu hwangu pa9 years aifuga magumbeze angu. Taunda kana wakauyawo negumbeze murume wangu tauro kana ndakunyanyonyepa good ana kana mbotengera kana gumbezi asi pakati match pakatengwa everything is new bedroom izvezvi asi ndakanzi umaupindo autangopinda handikuona machako mashitsi ataifuga kumaini kwacho kwese akarongedza akatora unawo magumbezi achanga akubuda mashoma izvozvi kuri kunzi kwasara 2 pandakaenda kupolisi kwakanzi kwabuda rimwe 1 hazvichabudi zvakatsarukana kundigoyera nemapoto kuti aya mapota handinda kamatenga esilva yandikupi ba ndikati mapoto epanhaka yamai wangu uri kuramba nawa tawo wati ndepanhaka yamai yako tora mapoto aya chikwe iwewe taishupika tese asi nhasi ndamhando yako hazvina kushata alright inini chindipa zvinhu zvangu ndidini hangu ndiende. Snuka ndo yanga ari kuramba naye akati unofira pairi ndikati aiwa ndifanira kufira paSnuka ndipowo Snuka yangu. Saka pabonde muchiri kuita muchaita bonde ranga rakurwadza mumashuro zvakanyanyisa nemukomana uyu nekuti anoziva chikonzero chakaita kuti tisaite mwana pamakore isaya. Dai akagona kuzochitsanangura iyi ndopaakauya kumaini musi wataperekedzwa chinza zvinhu ndobva amanikidzira kuda kuita bonde ndobva apedza zvikanzi iwo wakatosungwa iwo ndiwo wakatosungwa iwo panapo wakatosungwa. Ndikati inini ndindakasungwa ndobva zvake kubva buda bva muka achidini achienda. Ndaita police case akati andiuye kumapurisa nditongwa nemapurisa kana pachitoda pachatoya helicopter ndiri musoja ina handisi mupurisa be handisi musevirian be akamototaurai makanditarisa kana ndiri kuwedzera moti ndawedzera aiwa musazotarisa beside unge ndakukunyeperai kuti makati handitongwe nemapurisa ende hamuna kukuenda mukati handidi kumuona ndikati hadi kundiona munhu wandakasimudza munhu andaigezesa kuti nhasi hadi undoona. alright tawo kamoto wainzwa nyaya Mzee Changamire ndintawa ndakamuta ataura namai angu zvese zvautaura izvi ndikupokana nazvo kwakuwedzera nyaya chinyaya chitangira pane nyaya Snuka yarutaura takatenga 2021 mari haisi yangu ndeyake akamuti ndiye 1000 totenge Snuka ndikati bo ndakaenda kwaari ndikatenga Snuka ndakaya nayo. Mari yeSnuka yakabva kupi pamusoro yako? no miraitite so pano zvinhu ndaona kuti iwe uri kugara iko zvino izvi ndiri kwamoya aiwa unogara kunowanda mazandikumbaya atezvara vati vadachi vada pfuma yavo inini ipapo musati maenda Changamire atiyera unzi zvoda kutaura sei ndiri kuramba handichatonga nyaya yacho aiwa pane zvoda kutaura ndinoda kutaura zvaatezvara kuti vaende iwi nyaya yenyu inouya musi wa16 maskwete lachimodotaura muchidimbo but ndikatotaura ini ndikazotonga ndotonga zvisirizvo kana ndaneta ndaneta aida kungokumbira kuti ari pamata anatezvara nekuda kwekuti anatezvara vacho pandikamupa 8000 nyaya yekutanga ndeyekuti shamwari ndo pane mari yekuroora
80,000 tingaite zvese pasiya mari yekuroora. Saka iri kuti mari Chinzwa ine. Tabva papanyaya yekuroora. Hanzvadzi yavo vakafa ndiri kumatengi. Yashayiri kumatengi. Musi wa 13 chipedza matengi. Ndikasvika kumba ne80,000 musi wa 14 ndakarara kushango. Ndipo ndikapedza late. Musi wa 14 vanamuka kuseni ndakaenda uku. Ndikasvika kuti amai ndadzoka mari iyi. Ndima maenda kurufu. Nematambudziko aivapo. Chiona iwewe mapapi nenyaya yekunooroora anatezvara kuti vazive. Chimira tumubvunze mari yacho. Anzi mari yekuroora wakapiwa. Ndakapiwa mari yekuroora. Ndakabatiswa 8,000. Abvako. Asi mumashure akataura kuti 6,000 yangu expense ndatora kudhara. Iyi 8,000 ndo yandibatisa. Ndabatiswa 8,000. Ndo pakatengwa mota ye4,000. Ndati mbati chiri kuchema tikachengeta mari inopera. Ngatichisanotenga mota patinodai mota ichidai. Mari iyi inobuda zveshuwa mota iri paroti. Tikanofamba tikaenda kudhareni tikanotenga mota tese. Mafoto arimo yemota. Mune mari. Mati? Mune mari. Andina mari andinayo. Tatibva kutenga mota 4,000. Takatenga mota 3.2. Tikaita zvaidiwa pamota zvayasvika pa 4,000. Yapera 4,000 pakasara 4,000. Kwasara 4,000 kudaro. Ndo pakatanga hondo dzese mari every day. Ndakavapa 2,000 hard cash up. Vakunetsera mari. Pasara 2,000 pa 4,000 anditi. Ndo pavakati tine mwana akava pa 700. Ya chimirai. No ndaneta. Azvishaita. No yatezvara chaipera. Panozotsa. Panozotsa pano. Iwe nyarara. Inini changada tiyokumbirira udare. Mina ndikutaurira no kana ndati ndaneta handidi kutonga vanhu ndisada chata. Ndaneta. Tsvaga mari $100 pavanati zvaravaenda. Imi mujudgment yepfuma yenyu musi wa 16 mazvinzwa. Wape $100 vaenda. Izvozvi mambo ndinganyepe. Tsvaga kuti inowanika sei vaenda. Kati mambo izvi ndinganyepe handidi kuti muzondisunga. But tsvaga kuti inowanika sei vaende. Ndandikumbire chipo chiripo nhasi ndakatofara kuti nditezva ndavaona. Ndinoudze zviri pangu bhozi. Chakainetsera uyu. Ndakari mari yekuti ndipe mari yacho ndichenda ndidii yacho vanodzoka ivo. Karamba nemari. Ndikasa ne$1,800. Terera unzwe. 16 yacho vanodzoka. 16 munodzoka iyi. Saka mari yekuwapa vaenda. Saka mari yakasara. Ndiyo mari yakada kunoroora. No kachitereka ndiboti pakanguwa. Zvazvinoita kana chitaura nesu. Hausi kutaura nomukadzi wako, Kristu wati kutaura nani. Tu wadzoka. Ende chikanotaura kuti kutaura nani. Tipo respect to the courts. Tiri kuti isu tsvaka mari kuti avaendi. Chete. Vanodzoka musi wa 16 nyaya musi wa 16. Mashaka paradari. Ndiyo pandikuti mari. Ndataura ndatopedza. Izvo zvamai ndamari. Saka uye kuti vaende vanofana kudzoka musi wa 16. Mashaka ndikutaura paradari ndikutaura ndinopa instruction chete. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority.